Hi guys, ndauya kuzopa update yenews. Okay, kubvira pakaitika noise kuWashington DC pakavakwa a big fence ine barbed wire yakakomberedza that place, Capitol Hill. Pakaiswa bato reNational Guard rine varwi 20,000 to 25,000 hunova uwandu hunotopfuura masoja ari kuIran, Iraq neSyria zvakabatana. Saka vari kugadzirira kumeka sure kuti hapana zvinoputika zviripo here kana kuti hapana vanoda kuwana access yekuuya pamagrounds kuti vazokanganisa kugadzwa kwasekuru Biden, mutungamiri mutsva ari kupinda weAmerica. Saka ivowo maNational Guards aya vakatanga kuongororwa nebato repamusoro-soro rinoongorora mhosva dzinoitwa mukati menyika, nekuda kwekuti vakanzwa mumasocial media umu vamwe mapato vezvenyonga-nyonga idzi vachitaura kuti vari kuda kuzokwanisa kupinda inauguration vachipoza semaNational Guards. Saka zuva ranhasi Tuesday January 19 masikati kuno kwaAmerica paita breaking news dzekuti pabatwa 2 National Guards vanzi havana kodzero dzekuti varambe vakachengetedza. Ndinovimba pawanikwa mamessages, matext messages avanga vachinyora vachicommunicata. Then mukudoka kwezuva nhamba iyoyo yawedzera, vazobata vamwe 10 zvekare vavanga vachitarisa background yavo mumashure ndonga vachiona kuti vanosapota mabato aya anokonzeresa nyonga-nyonga. Saka vavati aiwa, tifunge kuti makakodzera kuti muite sei, muve vamwe vachange varipo mangwana muchichengetedza runyararo. Saka tiri kutarisira mangwana kuti pave nekugadzwa kwemutungamiriri mutsva zvine runyararo, uye rwendo rwuno chinhu chisati chamboitika kuti vhaisi wenyika kekutanga mudzimai, uyezve mudzimai wechitema, chinhu chinofadza, chinhu chapinda munhoroondo yenyika yeAmerica. Alright, izvozvo zvapera. Pane imwe nyaya yaitwa nasekuru Trump inonyadzisa. Kazhinji zuva rakadai seranhasi tichiti mangwana kuri kuuya mutungamiri mutsva ari kugadzwa. Iwewe mutungamiri ari panzvimbo unoinvita uyo mutungamiriri asarudzwa nemudzimai wake kuti huyai kupi, kuWhite House. Voya kuWhite House moratidzana kuti iyi ndiyo imba iyi chichi, vanogarawo varume vopinda muOval Office vachikurukura, ivo sekuru Trump vachipochi advice kuna sekuru Biden vari kupinda, vakadziwo vachikurukuro dzavoko. Saka sekuru Trump for the first time ndivo vaita munhu wekutanga asina kuita chinhu chakanaka chakafanirwa kuitwa. Ivo tiri kurangarira mazuva akapinda Obama nemudzimai wake muWhite House, pakahwina ivo sekuru Trump, ana Obama vakavakoka kuti huyai. Vakauya, haikona kutaura, vanga vakatomirirwa motikari yavo payanga ichisvika paWhite House, nana Obama vakamira pamasteps eWhite House, kumhoresana, kutorana mapikicha amai Obama vachipa present kuna mai Trump, kuna Melania. Muri kuona chinhu chinoratidza tsika nehunhu, muri kuona. Asi aiwa, Trump akundikana kudaro, chinhu chinoshooreka, zvakaoma. Tsika dzakangonaka kudzidzisa vana vachiri vadiki kuitira kuti kana wakura zvinenge zvingori mauri, hazviite kubatira pamusoro. Alright, saka kana uri mutungamiriri zuva ranhasi, maybe within 24 hours unenge wapedza wakubva pachinzvimbo pakupinda mumwe, ndipo paune mukana wekupadhona, kuregerera vasungwa, vanhu vane mhosva dzakasiyana-siyana. Asi mamanzi apera apa pamba pachingotaurwa zvakasiyana-siyana kuti sekuru Trump vanga vachibvunzurudza shamwari dzavo nevepedyo kuti zvinoita here kuti ndigozvipadhona inini nemhuri yangu. Chinove chinhu chinoshamisa, nekuti unogoda kuzvipadhona seiko? Une mhosva yauinayo here?
muri kuona uori hwacho. Asi muno muamerica mutemo wacho kunyange nevanhu vanenge vauya vatsva vanenge vatama citizen vanotopiwa mabhuku ekuverenga kuti aiwa, no one is above the law. Kunyange napresident hapana ari above the law. Saka sekuru Trump vakazotongwa vakawanikwa vaine mhosva, havangaendereka pamberi kuda kuzviti uri kuzvipadhona because unobva watoita chi kuti ndiwo uri above the law. Saka zvinobva zvavharana nyaya yachona iyi inonetsa. But just to know kuti ndo pfungwa dzavo dzekuti vade kuzviregerera. Pane marumas wanga achiitika ekuti vanoda kupadhona shamwari dzavo idzodzi dzemari idzi, you know, dzavanenge vachiba nadzo, uye vanhu vanga vachinzanzi vari kubhadhara kuti vaitwe pardon neshamwari nevamiririri vaTrump. Pane kutaurika kwekuti loya wavoyo kana kuti aitaura mukuseka kana kuti changa chiri chokwadi, but ane statement yaakataura yekuti pardon yasekuru Trump inodhura, inotoita 2 million chaiyo. Saka imiwe ndiwo utungamiri hwasekuru, but vamwe vari kufara kuti at least drama re4 years rapera, asi kune vamwe sezvamunoziva vari kugunun'una. So guys, ndo zviri kuitika. We hope tomorrow zvese zvichafamba mushe. Thank you nekuteerera kwenyu.